Ndo ezi dimonere. Ndo shebatizo. Unogarira? Padoro. Ha? Padoro. Kwadoro. Kwadoro. Padoro. Kwadoro. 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 Okay. Chii chiri kunetsa here? Inini ndingati pamusoro. Inini ndichipa kutambudzikawo. Ndakaurayiwa nakomana vanoita 4. Vanovamubata, pana gold, pana goridhe, pana tizoro, ndo vanhu akandura. Saka wakuramba kuripa mhosva yavo nekuti uyu asati atambira. Hino apa ndakabva kutambirwa nditizoro. Wakaurayirwa kuti? Panyamukombe. Panyamukombe? Wakakura sei? Wakandibata, wakatanga wati mwisa mhamba. Wandimwisa mhamba, bwadaidza kuti chimwa mhamba iyi ndoke kupedzisira. Bwandibata, bwandidhurena urume hwangu, bwapedza bwatora ropa rangu. Zvinhu izvo ndinambata. Akakudhurena urume wako ndiani? Tizoro. Ndiye akakabata. Achiisa ku? Vanga vane jekiseni. Ndorongodhurena nako. Okay. Igore ripi? 2000. 2000. Saka zvinhu zvako zvinani? Zvinambata. Zvinambata? Tikaenda izvi zvinoziva unotarisa pazviri? Noenda. Tunoenda? Pazviri uziziva? Wani akatanga kumbesa muchigayo. Chigayo chatadza kushanda. Vaisa mushopu. Shopu bhayatadza kushanda. Hapana chikushanda. Ndati pazviri uziziva here? Unokwanisa here kuti unopedzera pazviri? Unogona hangu kwedi. Ndati unogona here kuti unopedzera pazviri ndizvitore, ndauzvitora. Ibate munhu ari kunetswa. Kana mungagona kundirebesera mutambo asi mungagona kutaura kuti mutambo anawo. Kana wakwanisa kunditaura iwe kuti murume wako wakadhirenwa nejekiseni ukadhirenwa ropa, handisi uri mumweke, andinokubona, handisi saka uzodza kuona kuti zvako zvadhirenwa nejekiseni izvo zvaiswa apo. Unotaura kuti kuona kuti zviri basi. Papa kuti ndizotoya panapa ndanenda kutsikirirwa. Zita rakanga kuti nditora dzototaura zita rake. Ndikatadzota zita rake hapana tichafamba. Alright. Iwewe handiti chinotanga kuti iwe munhu ababire mhosva yake wozokuripa. Handiti munhu atange nekukuripa asati abatwa nemhosva yake. Handiti iwe kana kuti mhanya uda kuripwa chii? Watakataziva kuti zvinhu zvauri kutaura ichokwadi here izvi? Kune here kwauri kubuda kudzimba dzawo? Ari kubuda ndiani? Ari kubuda kumwana wake, ndiko kwandiri kusvikira. Mwana nditaura kuti kumwana wani? Tingati kwambata. Usati tingati? Kwambata kubuda pawana bamini. Kwa mwana upi? Bana rozere bana gidi bana. Mwana upi pauri kubuda? Yora hizi. Lazishikiro rakangwana notana na mambo rakagara. Asana kuna shikiro nogara notaura. Mira kamerika mambo kuna shikiro ninakamira. Shikiro zitao mbele. Ndakaurayiwa kadhakwa. Saka nakadhakwa sei usudona? Ndakadhakwa usauda udona. Tiri kupata zvakadhakwa. Ndati nditaure wati kubuda kumba kwambata yakubuda kubuda pamapanani pamwana upi anozani hausuziva kumwe kwakubuda kundeu kwagora kwacho kwagora kubuda panani pamwana wake ani nai pagora ukagora ndwako ndini gora sungagora pane rimwe mwana ari kubudiwa
Hakuna mwana arikudya. Hakuna alright. Kwa tizora. Kwambata. Kune ri mwana arikudya. Kwambata kuna mwana arikudya. Kumwana utawo kune mwana ari kupaka garo. Ndiba. Ndikutishamisa wewe. Kutokushamisa. Ngoti parutaura pamuningi wangu pagedhi paka pane umbrella yo musho wake nindiri pana. Oh. Aiwa iwe anzani tizora ndo ndikubatsira ndi. Saka nditaure chokwadi ndo ndikubatsira. Saka nditaure chokwadi ndo ndikubatsira ndi. Wauye kwandiri ndikubatsire. Saka iwe nditaure chokwadi ndikubatsira. Andizo. Uzwa nditaura kuti kune mwana ari kupaka garo. Iwe waruti hakuna. Uko uruti futuriko. Iwe waruti hakuna. Saka ndochiziva zvipi manje. Tizora wataura kuti ndakafamba so. Tizora uri manje. Ndiye akatengesa. Ndiye akanditengesa lo. Awakuramba ka wamwaka pana chisungo chekuti ukangotaura turi kukuuraya. Akakutengesa ndiani? Nditizora. Usimaka. Baba. Paitika nyema muri kwandi. Ya nyaya yakaitika chief. Yakaitika nini? Shepherd mlino mna 2000. Na 2000. Iyo wangori kupaka kufa kumnino. Mlino taigara naye. Ndati wangori kweli pakufa kwake. Iyo wakaita party ipi baba. Zvatakaita uyu murume uyu anga rukava takasangana musagango tikanzi baba munini hamuna ere madhiri amunoona anoita mari ndikati madhiri eyi kandiri muindia auda ropa neurume kati zvinhu zvishama zvinotonesa patasiyana tobva azoya futi tasangana kuti musagango kazi handikudzoka izvozvezvi zveshe takazoitika inga rikendi munina kushepa takazoita nevakomana varipotuwa pamudondo nagora tati kwenda kupati saka tabva pamba petaudzika manyamukombe kushepati takamona mumasura abadidza moto nefoji achibva kosoro saka takabva tamutsauka payapa tambata shepati iyo tambata takamudhirena shuwa ropa rake nemurume wake nejection no saka ndakaenda nazvo uyo akanga atoya ndoga ndazopa zvinhu zvacho kusakana urume wacho makadhirena papi takabaya panapa pai Hapo chaipo pamuromo kwacho chaipo. Panobuda ropa. Wanga usiku chief. Usiku ndo unochi. Unochinjina. Usiku unochinjira nemasikati. Aiwa ndikuita ungabaya shama ukabaya pakuri hapo. Anditi ndio urethra ke. Anditi ukakura urethra pasara ndio ngonza chi. Ndio ngonza weti. Nikuzounza ipassage yerume. Asuri mono ndibuno urumono ngori kupi. Unongori mira urume unobva kumabhora. Ari unobva kumaturusi. Ndio kune mira urume. Mbomira mimi. Ira. Urume unobva kuzasu kumaturusi. Anditi matesticles izwai matesticles ndio kune chi. Ene unokuda stimulation. Aungobudika. Aungobudi. Ende chiripo chekutika maspem agari muineka. Anditi asi chekutanga chiripo pane zvinhu zvakawanda zvinoitika. Mudzira pressure inofana kuti sei inofana kuwedzerwa. Anditi movement yeropa inofana kuti sei kuwedzera. Anditi kuseri koko kunofana kutanga kuti sei kuma testicles kunofana kutaka kuzvimbirira kachi kuratidza kuti chi urume wakuti wagadzirwa. Anditi then chibaba ichi iyo chimpembere chinofana kuti chinofana kumira. Anditi kumira kwechimupembere kuratidza kuti I'm ready to release. Anditi saka chimpembere kana chakarara hakuna sperm rinouya ko. Anditi saka iwe wakadhirena papi iwe takabaya pana pachi panengwedzi mabhora amabhora ubva madii tadhonza takamukana mvura aiwa madhonza ubva kuda chii zvakabuda mujection madhonza umaisa pai ndakaninazo kanzi kanzi unotora ningiriki skati woisa mvura woisa imomo ndakaisa hakuna kupera mazuva tobva ndamutaasara zvimberi ba matora urume maisa imomo kuoropa makaisemo zvaa zvakasangana zvazvakasangana vamaisa vamamupa iye ndiye akakorita akorita vaita sei akabva ngoenda kazi mari ichazwa pai saka makazobhadhara nakubhadhara akanzi zvinhu zviya zvina kushanda azazinoshanda asi imaura yamwe Saka sei muzi mapurisa sei kana muzva kuti makazouraya munhu akauraya munhu sei mukutsvage bara ndipe nhamba dzeuya mubanga muri mukati ke
aiwa isu takazonzviripi aiwa kuripa kuripa ndezvangu ini zvedare rangu kuripa ndezvangu ini zvedare rangu asi this is a criminal act Vakauraya munhu ati is first degree murder vakauraya munhu ende uri kubvuma iwe kuti wakauraya chii wakauraya munhu saka panombori panapa saka ndingamubvumidza kuti mune dhoiro ndichiri kuenda kuti ouraye futi unongori mukati security mirai pasisi mirai pasisi right taurai dzimwe pamwe mataura ini nemuromo wenyu makauraya ndizvo here makauraya mwinani na goridhe na samondono na eriagora wari papi apa waipana wanongedzei goridhe ndomi goridhe uya mira goridhe zvikutaura nezvorukwira nazvo hausikwira nazvo saka uyaruita sei arunyika ore umwacho ndiani gora zvikutaura noyo aiwa handisinazo chirema ukona munhu achimira pamberi pona achitaura nemuromo kuti ndakauraya it's okay izvo ndazvizwa umwe ndiani haisi undiyetu ndibhayo uyu ndiye bhaya mapepa ndeindara ngeshopu apa ndakata chikani neshopu izvo hasina mabasa nazo because this is a criminal act as long as there is someone anoconfessa kuti ndakazviita handimboregi ba zvakadaro handisi kuda kungozvizwa munodzokerera mberi handi munodzokerera mberi waivana kuendawo kuti uri munyama chifi ndiri ngambota vangu ipapa uyu murume ari kuramba unoona 3 wakapiramba kwake hazvekubuda ndezvinoakauraya no it's okay don't worry it's okay rume rangu iri free yade ndiene makia ade kia yangu iri kubiswa nde pane makia vai check yes muchataura imi ava watapedza taura wakomana toya wakomana kuibidza vanhu ngati vapinde mukati mwe fonera wakomana penda lokaiukaona sefu right ane ngasungere tienda mozwa mapurisa Chati mufambiri. This was my